Zvino hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Ndatoya panapa pane nyaya tsaona iri kunzi vapostori for ED official in serious accident while mobilizing for Mnangagwa. Ndo situation iri kutaurika, ndo nyaya iri kutaurwa nezvayo iko zvine zvimudariro. Kana uchingoona ndatoya kudai so, gara watanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Right, ndiri kusangana nenyaya pabepa iyi. A top official with the controversial Apostle for ED movement is reported being involved in a serious car accident en route to Bulawayo. Sources close to the incident say the official name withheld was heading to preparation for the National Thanksgiving Day, a government-declared event championed by President Emmerson Mnangagwa. Social media platforms are now flooded with images of the mangled vehicle, raising concern about the official's condition. Timba ya nozviti mapostori for ED, pana wana wacho ari kunzi mukuru wacho ipo ari kunzi aita tsaona, ndo nyaya iri kutaurika panapa. According to this newspaper, nyaya iyi ndatokuisira ipa screen mukuona. I know kuti vamwe vedu vanenge vachidanyadzonzwisa kuti papi pacho chichi zvaitika papi. Inini ndangogara ndangoitorera apa. Hatidi kuti tizochina kwakawanda because vamwe vacho munozoti vamwe mangonhongerera nyaya kune vamwe vasiri matrusted sources, vamwe vacho havasi kuningina. But anyway, ndo nyaya iri pano. Sikuzivawo kuti hama dzangu mukaonawo nyaya yakadai yakuitika chii. Tingati Mwari atsamwa here kana kuti chii. Because mapostori for ED, they are not for amen, tingati chiko, they are not for God. Vanoziva kuti zvemuZimbabwe munotutika zvinhu zvakato zvino munongoitwa zvese zvese. Anyway, ngationesani, ndo nyaya iripo hama dzadiwa. Munoionawo sei yekuti mapostori for ED vaita tsaona, vaita accident? Ngatisangane mucomment section mangu muchindiudzawo. Asi ndisati ndabuda ndine audio nda kuti musare muchiteerera. Kune vanoda kusendawo avo maaudio, namba dzinenge dzichibuda pascreen idzodzo munosendawo enyu toisa pachannel. Munhu wese okwanisawo kunzwa mafungiro edu sevanhu anosiyana. Mangwanani akanaka. Aiwa, ndine urombo kuramba ndichingoningirika ndichingoisa maaudios akawanda. Zvinenge zvichingotinetsawo mwoyo nemupfungwa kuti zvino toita sei kuti zvinhu zvifambe mazvona. Hapana pandasiya mufunge, hapana pandasiya matsamba kunyora kupi kwese, hapana pandasiya kuti tono kuti ndingawana rubatsiro rwezvandinazvo zveglobal order message of peace. Ndinoda kuti ndione kuti ndakwanisa here kusangana na UN secretary as an individual Zimbabwean. Ndashaya rubatsiro kuti ndingarwane papi kwese kumapepa nawo ese munondaedza kusvika kuhurumende, kwese foreign affairs information, kwese kusvika kuna UN resident coordinator, kuti ndione kuti ndingawanawo rubatsiro rwupi rungaita kuti ndikwanise kusvika kune murume uyu, toona kuti ndimudhilivhare message iyoyi yandinayo, global order message of peace and solution, kuti chii chinoda kuti chiitwe izvezvi nokuti ndinazvo. Kana paina angandibatsirawo, ndaikumbiririsa kuti auyewo kuinbox yangu angondibetsera kuti dai mukaita so kana mukaita so. Ndomboedza izvozvo, tibetserane vedu wemfunge. Upenyu hwemunhu hunokosha kupfuura mari chaiyo. Mari ndio yatinoshanda nayo kuti tirarama, asi upenyu hwemunhu unokosha chaizvo. Unogona kuita mari yakawandisa sterek, asi unochema kubata gotsi chairo washaya chinhu chinonzi munhu anokosha. Asi neukosha kwomunhu ikoko upenyu hwako rungobviswa vanhu vakatarisa so. Zvikuru sei vanhu vari kushungurudzwa pano pasi pezuva zvachese. Munhu anonzi mai ari kushungurudzwa pano pasi pezuva pese, nekuti hakuna munhu asina kuzvarwa namai. Vana vana mai vari kuurayiwa vakatarisa so, ivo vana mai vacho vachipedzisira vaurayiwawo. Zvichapera rini? Zvaita sei? Ndo zvatinazvo izvo zvekuti kushungurudzwa kwekuti vanhu vanonzi mai pano pasi pezuva zvipere.
kana mwana wamai achifa ngaafemerwa Mwari kuti akanzi tichafa, ngareke kufa vana vavo vachipfurwa nepfuti vakatarisa so munhu achitoita kuita kunge benzi kunouraya vanhu. So hazvisi izvo, that is wrong. Zvinoda kumiswa from the United Nations. Ndinazvo mufunge kuti tibetserane, mazvona ndinazvo. Yeah. Tinototaura udodi uita sei, ndingaitawo sei, ndibetserewo kana paina anazvo auyawo muinbox mangu tingobetserana from that angle, mazvona. President vedu varipo His Excellency vamunangagwa, dai handizive kuti vangandibatsirewo here kuti saivo ndo baba kuti ndoita sei nezvandinazvo. Ndiri mwana wavo, ndiri kuti pane chandiri kuona kuti icho chinhu chikangoti chete zvatofamba. Saka mheni kuti tingazvifambisawo sei. Ndine urombo kuramba ndingodzokora, asi kuti ishungu dzandinadzo, ishungu zvepano pasi hazvina anotakura. Inga ndakambotaura pamuchero, hazvina anotakura kana mumwe chete, kana usina kuuya nechinhu pano pasi pezuva hauna chaunozotakura chepano pasi pezuva. Kungonetsana nezvinhu zvatichapedzera tasiya tese, hapana chatinomboningirika izvo. Hatingobatsiranai tese, tibatsirane. So iyo mapoliticians vari kunetserana chiko chii chiri kunetsa ipapapa, chii chiri kunetsa kuti musaite zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvipere, vanhu vagare zvakanaka. Munhu unenge uine anza unoramba wakagara nayo usingatauri kuti tidai tizoitwa sei. Vedu zvinhu zvandinazvo zvikasaitwa, iyo zvandiri kuda kukumbira izvi kuti ndionana naIUN Secretary General, zvikasaitwa hazvitomboshamisa chaizvo kuona nyika dzekumadokero nedzekumabvazuva dzichizouya muno, vanhu vakaurayiwa takatarisa, mark my words, nyika dzekumawest nedzekueast ikoko kuna Narashawo, hazvishamise kuzoona dzauya muno mukuona vanhu vachitoti katakata kuurayiwa nemapenzi waya. Ndinoti mapenzi inini kuti vari kuzviitirei izvozvo. Ndo zvatoda kuti timise izvozvo zvisati zvaitika, ndo zvatoda kuti timise. Maona manje ndakapiwa mukombe weAfrica uyu nemukombe weZimbabwe kuti tiprevende kuti Africa yafanira kuitwa messed around nenyika dzekumaeast nedzekuwest. Ndo zvamuri kuona ndichiramba ndichita insist kuti tisaurayirwe vanhu vedu munomu nevanhu ivava. Maona hazvisi izvozvo, hazvitomboshamisa. Ndiri kutaura izvozvo nekuti utungamiri wedu wemuno muAfrica wakatodivide Africa into two pieces, mazvona manje, zvokuti hazvishamise. Mukangoona rimwe saidhi rikangopinda chete muno, rimwe riri kutopinda, taakutanga kuurayirwa vanhu. Takatarisa so, hatibatsirane vedu vetikangoita zvokungotaura kuita kunge tiri pajakwara so, nezvimwe tisina action yatiri kuita, tichatozourayiwa munomu zvachese. Zvese zvokuti tinwe maindependence zvichapera, izvi zvinozopera, tozopedzera taakuzonyatsotongwa chaizvo kuti takambe tichiita zviribarata from the western countries or whatever, tozopedzera taakutozotongwa manje zvausina kana kumbozopindura uchigara pasi, wogara pasi. Taakuita zvavanoda zvokuzoti takazenge takaenda kuhondo tikazoda zvisasevenze zvese izvozvo, hazvitozombosevenza zvachese, mazvona manje. Saka ngatibatsiranei tiite kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. So muno muAfrica Africa inyika ine chikomborero chaizvo Africa, maona. Nekuti kana tichitotaura kana nezvemwanakomana umwe atozvarirwa muno muAfrica muno, muri. Saka inyika yakatoblesswa kudara. Zvino handizivi kuti ngaita sei kuti tibatsirane chete.